Senator Tshabangu yesterday expressed dismay at the pace at which the government is constructing the Honai road, saying at the current pace it will take 67 years to complete the road. I was sabina mashoko atakwana Tshabangu aiwa achisaiza government ya idi munangagwa aiwa ndipo kapepa ndokuti vo subscribe olaika wotina on the bell icon. Tipinda panapa munomuni kwa mchinzi, he said construction of the 158-kilometer road which began in 1993 was supposed to be completed in 6 years, but the road is still not complete, more than 30 years down the line. The government had only constructed 58 kilometers since 1999, which means that they were building 1.6 kilometers a year. At this pace, he said it would take another 67 years to complete the road. Saka ndiwo mashoko akatogwa na Senator Tshabangu muzarani zero parliament wachiti aiwa inokwanisa kutotora 67 years kuti the Honai road ive complete. Mashoko Tshabangu aya aiwa chimbotudze mavhunduro enyu Tshabangu munomuziva aiwa mukomana uyu mukomana wenharo mukomana aiwa anozi aka-infiltrator mupati yeTCC anozviti ndiwe opposition but hapana kana kuopoza kwaanoita. Saka vanhu vanozoshamisika akuda kuita change kana akuda kuita massive developments kana kuva against Zanu behavior. Saka chimbotudze mafunguro enyu nekudiva mukomana Tshabangu anonzi mutengesi. Pinai mukomeni section medu tudze mafunguro enyu, sanga no subscribe kulike chino on the bell icon.